Vanakristu mutsvangu wavoniswa chiboto right now. Patona kuti vanhu vari kuuya pachibata pamashoko ake ese avaitaura kuri kwakunzi these are the guys vari kukonzeresa massive suffering. They are trying to defend the ruling party ZANU-PF. But kuri kuno kwakunzi ndo vanhu vanonyatsa kuita kuti macitizens enyika yeZimbabwe vanyatsa kuuya vachidya nokodze zvironda. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Pana patona kuti ma-allies aVP Konsano Chiwenga maZimbabwe Nkosa vamudanyira chiti. Ndiye mutsvangwa mnangagwaZim established a more visible dynasty than Mugabe. EDS undermined state powers by placing his household and clansmen at the center of power. Tomashuka ntakatagwa neZimbabwe Nkosa ichitaura pamusoro pekuhodha mapowers kurikuitiwa the mnangagwa family mumapositions akasiyana-siyana akaita sekufinance kana kumauto. Pana patona kuti these guys veHSTV news vanendombera vachiti the ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa says Zimbabwean economy is on a rebound, yet the government is failing to resolve a strike at the University of Zimbabwe, which has gone for 3 weeks. The question is, why would a country with a functioning economy fail to pay its workforce? Mashoko anomuda chibvunzo pana zvinzi munozviti mune economy iri functioning, everything is alright, but why is it we are failing to pay my university lecturers, my civil servants and the likes? Mashoko ari kuuya panguva ino kuri kuno kwakunzi yes vanakristu mutsvangwa they are trying zvavo kudefenda zvinhu zviri kuitika zvinyatso kuno kwakunzi the country is upside down panguva ino. They are trying by their own means to defend, but kuri kuno kwakunzi in their full capacity to try to defend kuri kuno kuti they are just exposing themselves. Mashoko atiri kuona kuti panguva ine vanhu vachambonyanyi kuteerera vana mutsvangwa just because they just know these are just photo mouth. Vanhu vanongogona zvavo kutaura, vanhu vari vocal, but zvinhu chinenge chidhilivhiwa ipapo kana asiri manyepo zvinenge zviri zvinhu zviri feasible. Mbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvai comment section medu dzemafunguro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.